Madiba zibai. Tiripo makadini. Roaster nyandani. Tinonzi Planet please. Uchibva kupi? Ndobva kuChegutu kuPickstone. Titaurire pano muri kupi? Pano ndiri pasi wepababa Magrasi. Makauya sei? Ndakauya nedambudziko remwana airohwa nababa vake vakashaya 2010. Nemusikana aibleedha, anga ane 4 years achibleedha uyezve achirohwa nezvinhu. Aibleedha chii? Mwana akanga achibleedha achienda kunguva kwe4 years. Pazuva aibudisa half bucket yeropa rakasangana nemagodo zvekuti ndichitarisa bhaketi aita kunge ane chitaka zviri kuchekwa mudumbu make. Mati mwana airohwa nababa wake anenge aita musikazwa ainge aba here chii? Baba vacho vana hasha here chii? Kwete, baba vemwana uyu vakashaya. Vaiuya achivaona iye isu takanga tisingavaoni. Aigona ngoti achitamba. Muri kuti baba vakafa ndo vaidzoka vachirova mwana? Baba vake vakafa ndo vaidzoka vachimurova vakabata shamba. Aingotanga kuchema achiti ndiri kurohwa nababa. Saka zvakapera? Zvakapera, mwana wangu haacharohwa nababa. Saka muri kuti musikana akanga achibuda ropa kwemakore 4 zvakatopera? Zvakatopera, haachabude ropa, akutotevera mazuva ake 3. Saka makutarisira mukwasha here? Ndakutotarisira mukwasha pamwana wangu. Mari ngakutunega. Saka ndiudzei kuti pane nyaya yechinhu kufamba musocial media chinenge chakafanana negonzo asi chiri chiombe. Ichokwadi. Zvakafamba sei? Chinhu chakatondishamisa ndasandamboona chinhu chakakura kudaro. Akati takarara kumba abva pano pasuwe pababa Magrasi. Akati takarara kumba chinhu chakapinda mumba ndokubva chajambira mwana wangu musikana wewe kuti chinhu chainzi chaimuita mukadzi chichinjana. Ndobva chapinda muhembe make chakatopinda mudhiresi nekumakumbo. Ndobva chatomupinda ndobva chatomumara pagumbo pachidya pake apa. Saka mwana paakavhunduka chinhu chakabva chabuda muruoko remwana ndokubva chaendawo mudhirezi mangu ndobva ndobva chapindawo mudhirezi mangu. Saka chaida mai nemwana zvese? Ichokwadi, chaitishandisa mai nemwana chinhu ichocho. Saka zvadaro chinhu chakabva chamuka chavhunduka chakabva chamira patebho chakatitarisa. Saka ndichiona chinhu ichi ndakaona kunge tsuro, ndikati hakuna tsuro ine muswe nokuti changa chiri chinhu chihombe chine muswe wakakora. Ndakati haisi tsuro. Alright, saka machiona inguva yeusiku? Ndakachiona usiku kuma12. Ndopachaipinda mumadhiresi? Ndipo chaipinda mumadhiresi. Saka kuti muzochiuraya kana muzochibata zvakafamba sei? Kuti ndizochiuraya chinhu ichi ndakaita kusvedza vanhu vemusha nokuti ndakatanga ndachitsvaga usiku chabva chadhisapira. Hamuna kuchiwana? Handina kuchiwana. Ndakazwa kuti makabudisa zvinhu zvese panze? Ndakaburitsa zvinhu zvese panze. Hapana, asina kuchiwana? Handina kuwana chinhu, ndikatoisa mbwa mumba kuti fembedze wema, hatina kuwana chinhu. Saka chakazowanika sei? Chinhu chakazowanika kuseni chiri mudhiro repushing tray. Chidhirowa checho kudai? Chidhirowa che chinotogara masipunu chidiki chepushing tray che ndomakawanikwa mine chinhu nekukura kwanga chakaita. Chakawanika sei? Ndakanga ndatuma mwana kuti enda unovhura mudhiro utore mari unotenga machisa. Mwana paakavhura mudhiro ndopaakaona mine chinhu akati mama chinhu chiye chiri mudhiro. Ndokuzomhanya ndokushedza vanhu vemusha. Vanhu pavakasvika vakachikakuraya chinhu akati hatisati taona chinhu chine mashura akadai oko. Vanhu vakachika kuchiuraya. Saka takazochikomba nembwa nevanhu ndokubva tavhara pushing tray nemosquito net kuti tichibate. Vatasungirira pushing. Saka hamungandiudze here kuti chinhu ichi vakachiuraya chakaurawa navanhu vangani? Vanhu vakanga varipo vaitodarika zvekuma20 vakanga varipo vakandibatsira. Saka vamaGrazi vanoziva here kumba kwenyu? VamaGrazi havazive kumusha kwangu. Mari ndekupi zva? Chegutu kuPickstone. Chegutu. Kuti muzosvika pano vamaGrazi makavazivira kupi? Ndakavazivira paredhiyo. Amaenda pachirongwa? Naenda pachirongwa paredhiyo nditsvaga rubatsiro. Ichokwadi. Saka chamungaudzawo vamwe vasati vasvika pano pavamaGrazi chechekuti kudii? Kuda kuudza vamwe ndichiti
baba magirazi vanoponesa pane zambuko zvinoda kuti munhu uye uzozvionera wega, kuti kutaurwa unyimwa zvinoda kuti munhu uye uzozvionera wega kuti pane ruponeso, nekuti ndanga ndisina taisiri kuti mwana wangu anotenda anopona. tenda Mwari ngaakuitire zvakanaka ndika Notenda vanhu vaMwari ndinofunga mangozinzura mega amai vachitaura nokuponeswa kwava vakaitwa. Ava ndivo baba vedu, baba magirazi ndivo ivava. tinotenda vataurwa namai zvidiki diki, ndozvidiki zvacho zvinenge zvichiitwa pano. Vanhu ngavauye vasangane nemuyamtsvene, hakusi kugona kwangu, hakusi kuziva kwangu. ndiMwari baba ari kuita sekuda kwake. Saka tisanganei nemuyamtsvene zuva ranhasi. Tine zambara, uya uzvionere pazambara tine choto chematombo chiri kupinga varoyi. Varoyi vanenge vachipingwa nhasi, tiine hoko yekugona varoyi pano panosaka paazvidzi. Ndinonzwa kufara, ndinonzwa kudada naMwari akandituma, nokuti ndiMwari akanaka, ndiMwari waponesa nyika ino yose, ndiMwari ari kununura vane matambudziko. Saka hama neshamwari ngatisangane pamutambo nhasi 14 November 2020. Hatirareba chiri diriro, takokwa kumuzinda, tiri kudiwa kumuzinda, ndudzi dzose pamutemo muri kukokwa. Ari kuuya mutungamiri akurima musara pavana. Hatisanganei titambe mutambo wakatumwa. Mutambo tichautamba ningirosi, mutambo ndio wakatumwa, mutambo ndio wakatumwa. Saka hatisanganei. Haleluya. Tinotenda.